social media mandinoswera ndichiona kuti nyaya dziri kufamba sei. Nhasi ndiri kuMasasa Park muguta guru reHarare uko kwatakafonerwawo vazukuru kuti kune dambudziko ririko. Aiwa, isusu semhuri imwe chete tikati regai tiende ikoko. Ndina mukoma wangu andinawo panapa. Mukoma, ndinogamuchirai kuchirongwa paSaint TV. Titoti makadini? Makadini. Aiwa, tinofara. Mungada kuzivisa mhuri yeZimbabwe kuti munonzani? Inoitwa Fiction Ruvezi. Fiction Ruvezi. Alright. Mukoma, mungada kuzivisa mhuri yeZimbabwe zvakare kuti dambudziko rakuzokuitai kuti munge muri munogara panapa pasango kudaizvi nderei? Inini ndakangokurawo ndiri munhu akanga akaremerwa neupenyu, mabasa waindinetsa. Saka ndakangosarudza wangu kuti ndingogarawo hangu pandigere pano pasango panapa nemhuri yangu. Asi chinhu chiri kunyanyondinetsawo pakurarama kwandiri kutoitawo ndine dambudziko rekurwarirwa nemudzimai wangu. Zvino zvatove nemakore akawanda. Ndofunga ndane 12 years zvakadaro. Saka zvinhu zvokuti ndaimbozamawo kumbofambirawo kupi nekupi muzviprofitawo makasiyana-siyana kuzvipatara. Saka zvinhu izvi zvinhu zviri kungoramba zvakangodaro kusvikira nanhasi. Vana so vakatozosvika pakuzotiza nokuti aigona kutotora vana achitiza navo achienda navo kunogara musango kana kuenda kunorara kurengi kumbare kana kunjanji kwakasiyana-siyana. Saka zvinhu zvokutoti zvinhu zvokutondinetsa ndikutoshuwira kutoti dai ndagonawo kugarawo nemhuri yangu kuti ndivasiye amai ava musango kuti ndivatize. Zvinhu zvakangorema semunhu wandagara naye kwemakore. Saka ndaitokumbirawo rubatsiro kuti pamagariro angu izvezvi soka zvinhu zviri kungondiremerawo kurarama kwangu kwakatondiomera pari zvino izvi. Saka vane makore mangani vachirwara amai uyezve muchigara muinavo pasango sekudai? Zvinhu zvaane makore zvokuti ndikatarisa tave kuma-12 years zvakadaro. 12 years muchingogara pasango muchiti hamukwanise kuvasiya vega futi. Shemu. Ndofunga muri ngozvinzwira mhuri yeZimbabwe zvechokwadi. Kunyange kutoti tiende pana amai hatikwanisi kuti tinge tiri tinoendapo handiti, nekuda kwekutoti vanoiva violence handiti, vanorwisa zvisingaite. So murume wamuri kuona panapa ari kutotiwo dai mamubatsirawo nekuti vazama zvese zvavaita, vazama kusvika pakuti pfuma chaiyo kana zvaanga achiunganidza zvasvika pakuparara nekuda kwekuzama kuti anga ari anobatsira mudzimai wake. So vana mungaive neidea kuti varipi yezvino? Vana semunhu ndakazongonzwawo kuhama dzacho vakutaura kuti hanzi vakaenda kumusha kwemudzimai. Saka ndo kwavari ikoko. Ndofunga vatove nemakore akutosvika kuma9 years vari ikoko. Vari ikoko. So imimi makabva mati hamukwanise kunge muri munosiya mudzimai kana kuti muende kunogara kune imwe nzvimbo muchisiya shamwari yenyu ari yega pasango? Ichokwadi. Ndofunga muri ngoona this is a true story of true love handiti. Nekuti varume vazhinji kana madzimai chaiyo tine dambudziko rekuti umwe wako akarwara, umwe anobva atomusiya akadaro obva atotiza. But mukoma vangu vari panapa ndofunga muri ngozvionera kutotaura kunoku patiri kutoita interview inoyi, amai vari tori pavo pavakagara, mukoma vanenge vachingotsvaga zvavanotsvaga vodzoka. Ende chinorwadza ndechekuti mambonditaurira tisati tatanga interview inoyi kuti hamutoende padhuze navo pavanenge vari, munotovata kwenyu ivo vari kwavo. Ichokwadi zvokuti kana kutobika kwacho inini ndinotoenda kuchigayo ndinogaisawo pandinenge ndaona kuti shoma ndotovabikira. Asi vachitobva ipapo vanogona kutotanga kutokutema nematombo kana kuti vachitodya vachitotanga kutokurwisa ipapo. Watovabikira, wavaitira zvese, wovapa chikafu, vanogona kutokurwisa. Vanogona kutokurwisa kana kutopinda mumba kutokudira mvura inotonhora, unochera mvura muna mukuiso kutokudira mvura orara magumbeza akatota. Ukawana kana hembe chaiyo izvezvi hembe ndotoita dzekutombobatsirwawo nevamwe vanhu, hembe chaidzo handina. Pane vakatoonawo vaitomboyo pandinogara pano vachiona zvaiitika, achindirwisa achitora hembe achinopisa nemoto dzichitobvira, vanhu vachitozviona vaipfuura nerodhi. Saka vakatondinzwira tsitsi vakati munogara sei nevadzimai? Ndikati aiwa vanorwara, ndambozamawo kuti ndifambe but zviri kuramba.
saka ndozvo anongoita makore ese izvozvi. Kana hembe chadzo ndotodi ndikangoisa pachena anogona kutoropisa. Ndikatenga kana chikafu chaicho chandikamutiwo chandinge ndawana ndikamuti anotaura kuti waisa mushonga handizvo chikafu chako. Saka munongoramba muchingoshingirira tariro yenyu yekuti rimwe ramazuva mudzimai achaita zvakanaka. Ndo pane shuviro yangu. So mhuri yeZimbabwe ndofunga muri kuinzwa nyaya iri panapa, nyaya inorwadza, nyaya inosiririsa. Hama yedu kutaura kunoku kana chekudya havana, kana pekutangira havana, kana zvekupfeka zvavakatopfeka ndo zvavatori nazvo, nekuti vakangoda kuita hembe dzinotorwa dzopiswa. Now chikumbiro chamungada kupa kumhuri yeZimbabwe kune vanogona kuona vhidhiyo rino iri ndechekutiwo kudii mukoma nedambudziko ramasangana naro? Inini chikumbiro changu ndechekutiwo kunyanyawo pakurwara kwemudzimai ndani chikumbiro kuti dai ndagonawo kubatsirikawo ipapo, uye nepamagariro kuti dai ndagonawo kuwaniswawo kana pekuti ndigarewo ndibvewo pano pandigere pano, ndiwaniswawo kana imbawo yekuti ndigarewo nemhuri yangu, mhuri kuti dai ndagonawo kuti vana vangu vauye tigarisane nemhuri iyi. Mudzimaiwo akarapwawo ndotoriwo vana ndogarawo navo pamba, ndashuvirawo vana vangu, ndane makore akawanda. Chokwadi. So vana tikawana vangada kutibatsira kuti tiende kune vana, mati vari kupi? Vangadaro vari kupi? Vari kumasvingo kwachivi. Kwachivi zvekuti munopaziva pane vana wongo. Mhuri yeZimbabwe ndofunga matambudziko akadai muchirurangarira kuti takasangana nawo, ende nemi takaita kuti zvinge zviri zvino tinge tiri tinokunda. Dambudziko riri panapa chekutanga tiri kuda kuti tinge tiri tinobatsirana namai vari panapa kuti vange vari vanobatsirwa, kungari kurapwa, nzira dzekurapwa. Mamboti makazama kuchipatara, makaenda kuchipatara, mukaenda kumaprofita, vane idea yekuti tinge tiri tinobatsirana nemudzimai ari panapa, makasununguka kutibata kunhamba dziri pascreen. Also kune vanokwanisa kunge vari vanotibatsira kuti tiende kumasvingo tinotora mhuri, kana tinoona kuti mhuri kwairi iri safe here. Makasununguka zvakare uchibata panhamba dziri panapa. Aiwa mukoma, tinotenda nenguva yenyu yamatipa yekuti tinge tiri tinotaura, tinovimba tichauya zvakare kuzokuonai. Aiwa, ndinotenda chose. Tinotenda mhuri yeZimbabwe, ngatibatsiranei nehama yedu, ngatibatsiranei nehama yedu panhamba dziri pascreen idzo makasununguka kufonera kana kutinyorera paWhatsApp. Ndofunga mangozvinzwira mega kuti dambudziko rine murume uyu idambudziko guru. Chokwadi kurwarirwa nemudzimai kwemhando iyi chinhu chinorwadza. So dambudziko kana richinge rawira umwe rawinga tese. Panguva ino ndichingokumbira mhuri yeSaint TV, mhuri yeZimbabwe, mhuri inozikanwa nerudo, kuti ngatibatsiranei nehama yedu iyi iri pano. So from Uncle Saint neSaint TV crew, for now tichiti much love.